Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu ngatadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukomanashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndauyawo pano kuti Vedare munge muchindibatsira, and this is about my husband. Inini behavior yake inondibowa uye ndinotombofunga kuda kumusiya nekuda kwebehavior yake iyi yaanogara achingoita, ende ndauyawo pano padare renyu mukoma kuti zvimwe kuda ndinokwanisa kuwanawo munhu anokwanisa kundibatsira. Nyaya yangu mukoma yakamira sekudai so: inini nemurume wangu takawananawo muno mujoni, ende kubva zvatakawanana muno mujoni iye anongoburitsa mashoko ekuti muno mujoni amuwanikwi vakadzi. Saka kusazoziva kuti apa anenge achizama kuti kudii, kuti ari kuzama kundiudza oro kundionesa kuti inini kwaari haandioni sekunge ndiri mudzimai wake. Zvinoreva here kuti kana tikazoenda kumusha iye achazotanga kutsvaka panyowani, kutanga kutsvaka umwe mukadzi. Kutoroorwa ndakatoroorwa mukomanashi, but mashoko awa pose pano maburitsa mashoko iwayo ndinobva ndanzwa ndichirwadziwa nawo mashoko awa. Saka ndauyawo paplatform penyu kuti munge muchindibatsirawo kuti izvi zvinoreva kuti kudii. Izvi zvaanogara achindiudza mashoko ekuti muno mujoni amuwanikwi vakadzi, hanzi munongowanikwa mahure chete. Zvino ndinomubvunza kuti usaka wakagarireiko nehure? Then anobva angopopota since tinenge tiri pakupopotedzana, ende nguva zhinji zvaanowanzokuita ndezvekuti paya pakunotukana iye anowanzokutora foni yake then obva azoseta rekodha. Inini ndinenge ndisiri kumuona kuti ndo zvaakaita. Anenge akasetera rekodha akavhura chat raamai vake, kureva kuti zvose zvatinenge tichiudzana ivo amai vacho vanenge vachizviziva. Ivo amai vacho vakazototanga kutotaurawo neni mai manje, but kumashure kwese uko vainge vasingataure neni. Ndakazotongoita zvekutongolikisirwawo one audio mushure mekunge uyu murume wangu andirekodha tiri pakati pekutukana. Saka inini ndaingoshamisika kuti ko vamwene vangu why is it vachingogara vangori mumamudhu vachindiitira mamudhu kunyange pamafoni vachiti kana ndikataura navo sometimes vanobva vakata zviya zvekuti ndinenge ndavafonera newhatsapp call ndichiona kuti mamessages angu havasi kupindura. Saka ndingasova sei issue iyi iri kuitika mumarriage mangu, kuti anything that happens murume first thing chaanoita ndechekuti anobva aenda kunoripota kuna amai vake. Please ndibatsireiwo muri yeZimbabwe. Pachiri nemarriage here apa, kana kuti sematauriro ake aanogara achindiudza shoko rekuti muno mujoni amuwanikwi vakadzi, munongowanikwa mahure. Saka ndongozviudza here kuti inini naye tiri pakuhurana, then ndongogara hangu ndakangoteya maziso kuroad. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngativabatsireiwo mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe, ende zvinorwadza. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukomanashe, ndakauyawo kuno kujoni. So ndichiuya kuno kujoni ndiriwo muroora, ndiri kugarawo navatete vangu. Murume wangu nayewo anga agara ari kuno kujoni, but murume wangu iye anowanzokushandira out. Saka vatete vari kuramba kuti tinge tichitsvaka pedu pekugara. Murume wavatete ane mari yakawandisisa. Muno muSouth Africa vatori nedzimba mbiri dzose. Saka ivo vatete vari kuti hazviite kuti tinge tichienda kunogara kwedu toga, hanzi kana murume wangu asipo pamba ndinozosara nani. Saka problem yandiri kuchisangana nayo, challenge ndeyekuti pose panouya murume wangu mukoma, kunyange bonde racho kutoriita hatitomboriiti takasununguka, because hazvisi zvinhu zvinonakidza kuti mukwasha anenge arimo in that same house. Yes, imba yacho ine marooms akawandisa, but ndinoona sekunge zvinhu zvisina hunhu kuti uku mukwasha anenge aina vatete kubedroom ikoko. Obviously vanenge vachitoita lula apa. Inini kana murume kana adzokawo after a very long time tinenge tasuwana tobva tazogumisidzira toita futi lula. Ini ndinoona sekunge zvinhu zvisiripo. Handiziviwo Vedare kuti zvinoita here izvi zvatiri kunzi navatete
ndiri kukumbirawo kubvunza vedare kuti nhai zvinoita here izvi kuti tirambe takangogarapo pamba pemukwasha, kunyange zvichinzi mukwasha ane mari, but handifungi kuti pachivanhu chedu zvinhu zvinoita ini kuti ndongoramba ndichingopesana nemukwasha. Mukwasha anozotopedzisira asisina kana freedom mumba make, achingoti pamba pana ambuya. Ivo vatete vangu ndanga ndavati vatete, kana muchifungidzira kuti zvimwe kuda ndinozoita musikanzwa, madii mangonditsvakira imba padhuze nemi pekuti anytime munokwanisa kungoya muchindiona. Vakabva vatotsamwa musi wacho iwoyo vakati handida kumboti uri hure ini, asi chimbogara pano nekuti muchiri vana vadiki. Please ndibatsireiwo vedare. Vatete havasi vari kuda kungondishandisa here kuti ndinge ndichingova musikana wavo webasa, because ndichitanga kugara navo vatete paiva neumwe musikana uyo aipota achiuya achivaklinira, but aisauya each and every day, aingouya katatu per week. Pari zvino ava kungouya ka1, anongouya musi weSaturday chete. Ndava kutoona sekunge inini ndini musikana wavo webasa. Please assist me. Zvokuitwa hazvo musikana webasa ndanga ndisina hangu basa nazvo, ndinokwanisa kuti kana ndiine kwekugara kwangu kwandee ndiri comfortable, aiwa ndinenge ndichingouya ndichivabatsira, but panongorwadza ndipapo pekuti vatete vari kuramba kuti inini nemurume tinge tichiita move out, tirambe takagara navo vatete ava. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, hanzi tichiri ecouple ichitori very young and takatobvawo mukutoroorana zvaizvezvi, but vatete vari kusunga play. Tiri kutoshaya nguva yekuita romance, kutonakidzwawo mubedroom medu, because tichingonyara kuti ko kana zvikazonzwikwa nemukwasha. Hey, pakaipa. Tell me what you think in the comment section. Regai vatenda panyedu inotevera. Hey, zvakangoma hazvo veduwe. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi. Ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndainge ndichimboshanda muSouth Africa samwe kuma 2010 ikoko, ndipo pandainge ndiriko kuSouth Africa. Pandakaenda kuSouth Africa ndainge ndisati ndaroora. Ndakazoti ndasvika muSouth Africa ndakatambudzika kwenguva yakati rebei munharaunda imomo mandainge ndichigara. Ndokubva ndazosanganawo neumwe murume uyu ainge achibva kuZim, but ainge aine moyo wakashatisisa, ainge asingadi kuti vanhu vange vachiziva kuti iye unobva kuZim, and aitibata nekunze kweruoko. Ndiye ainge ari manager pakambani ipapo patainge tichishanda semagadhi, but ainge asina moyo wakanaka. Iye aida kuzviita kunge muSouth African, kunyange panguva iyaiya yekuti tinenge tichifanira kuwana masalaries edu. Murume uyu aitosarudza kuti zviri nani atange abhadhara maSouth Africans, ende nguva zhinji zvaiwanzokuitika ndezvekuti isusu taipiwa mari inenge iri less than mari iyo yainge ichipiwa maSouth African. Tichizonosvika kunomushandira murume uyu, chakaitika ndechekuti mukutambudzika kwangu ndakati one day ndamuka kuma areas uko kwandainge ndichirara kudhuze nekumakuva, saka ndakabva ndati regedzei ndinge ndichingoenda kunotenga chingwa neSweet Aid. So ndakabva ndanotenga chingwa chiya neSweet Aid. Zvino ndakazoti ndava kutsvaka mvura. Mukunotsvaka mvura ndo pandakabva ndazosangana naye murume uyu, ende achitaura neni haana kana kutomboda kutaura neni neshona, akatongoita sekunge muSouth African. Saka akazoti uya uchere mvura. Pandakazopinda muyard ndo pandakabva ndazotanga kutaura naye, nekuti ndainge ndaona kuti pamba apa painge paine vamwe vanhu vekumusha. Akabva andibvunza kuti basa ndainge ndisingaridi here. Ndikabva ndati basa ndinorida, but pakambani ipapo taibatwa kunge nhapwa mukoma. Iye aitanga abhadhara maSouth African. Zvino zvakazoitika mukomana ndezvekuti iye one night akazoti aine girlfriend yake, even though aiva nemagirlfriends akawandisisa emuSouth Africa. Then akabva azoti kwandiri
ndinge ndichienda kunomutengera doro. Saka ndakabva ndaenda ndikanomutengera mablack label matatu. Saka pandakazodzoka ndakabva ndazotanga kutaura negirlfriend yake. Mukoma ndakati ndiri pakati pekutaura negirlfriend yake, iye akabva atotsamwa ndokubva ati, saka iwewe wanga uchitoda kutorara negirlfriend yangu. Mukuda kunozama kutaura naye haana kana kumbonzwisisa, ndokubva atondiburitsira banga tikabva tatanga kurwa. Saka pakunorwa paya takabva tadonha tose pasi. Iye ndokubva azozvibaya, ende mukoma akazvibaya zvekuti ndichizonzwa anzi doctor, iye akati anzi banga iri rakapinda rakatopodza ramubaya pamapapu ake, anzi just a few centimeters ringadai rakatomubaya pamapapu ake. Saka pandakaona kuti munhu uyu ainge atodonha pasi ropa richibuda, ndakabva ndatongozviudza kuti panapa ndatoponda munhu, ndokubva ndatanga kutiza. But later on ndakazofind out kuti iye ainge asina kufa, ende naizvozvo ndinoda kutenda Mwari. Saka pandakangoona kuti ndo zvainge zvaitika, ndikabva ndati regedzai hangu ndinge ndichidzoka kumusha because Joni yainge yandiramba. So ndakati ndadzoka kumusha ndainge ndisina kana sendi mukoma because ndakangotiza, kunyangwe mari yepay ndakatongoisiya. Ende ndakazoti ndadzoka kumusha vabereki vangu vakabva vati zvainge zviri nani kuti ndimboenda kudhorobha uko kwainge kuina sekuru vangu kuti vazamewo kunditsvakira chekuita kana basa chairo. So mukoma ndakazoti ndava mudhorobha ndo pandakabva ndazosanganawo zvekare noumwe mukadzi uyo ainge achiti ainge asina kana nguva abva kuSouth Africa. Iye akabva ati pabasa apo paainge achishanda aishandirawo muSomalian. Saka muSomalian uya ainge achida umwe munhu wekushanda naye munhurume mushopu make. Saka takabva tazodzoka tose kuSouth Africa ndokubva tatanga kugara tose. Ndikabva ndatanga kushandira muSomalian uya but chakandirwadza ndechekuti mukadzi uyu ainge achitorara zvake nemaSomalian iwawo, ende izvi zvakabva zvazondirwadza. Ndakabva ndadzokera zvekare kumusha. Ndakati ndava kumusha ndikabva ndati sezvo kwedu kugokwe tichiita zvekurima donje zviri nani kuti ndingoramba hangu ndichingoita izvozvo zvekurima donje, but hey, painge pakaipa. Munongoziva kuti kurima cotton asandi nyore. Ndo pandakabva ndazotaura nevamwe sekuru vangu, sekuru hanzvadzi yaamai vangu, ivo munhu wekuti vanotozivikanwa munharaunda medu kuti panhau dzekurima cotton aiwa ndokubasa kwavo. Mukunotaura navo ivo vakabva vanditi sezvo inini ndainge ndiri pakutambudzika, chandainge ndichida hanzi mushonga welaki uyo unozondipa at least goho rakanaka. Ivo vakabva vanditi ivo pavakatanga kuita zvekurima donje vainge munda wavo wainge uri panext umwe munda weumwe muvakidzani wavo. Saka mukadzi uyu muvakidzani wavo aipota achishandisa mushonga wacho waainge achishandisa wainge uri wemupurwa. Saka zvaizoitika ndezvekuti gore roga roga pavanenge vachirima, nguva iya yekuti vanenge vava kutanga kukohwa, vaibva vazoona kuti hapana kana chaizombobuda, ndopavakabva vazoenda kune imwe n'anga. Vakati vaenda kun'anga iyaya ndopavakabva vazoudzwa zvose zvainge zvichiitika, ndokubva vazopiwa mimwe mishonga. Vakanzi mishonga iyi zvavaifanira kuita ndezvekuti somewhere around kuma 1 am kana kuti kuma 12 am ivo vaifanira kuti vange vachizoenda ikoko kuminda kwainge kuine munda wavo, ende ndipo pavaizoona munhu uyo ainge achivaroya. Vakabva vazoenda kuya kumunda. Ivo vakati ndainge ndichitya, ndokubva ndazomutsa gogo vako ndikati vange vachindiperekedza. Vakazoenda kuya nagogo. Vakati vasvika kuya hanzi takamira tichamira. Kuru vakati apo pavainge vava kuda kudzokera kumba mushure mekunge vagara kwenguva yakati rebei pasina chavainge vachiona, ndopavakabva vazonzwa saundi yechimwe chinhu chainge chichifamba. Ndokubva vaona kuti yainge iri mvuu iyi yainge ichifamba ichibva kurukova yakananga uko kwainge kuine munda wavo. Ndopavakabva vazozviviga nekuti vakati mvuu iyi kana ikagara yationa inototiuraya chete. But mvuu iyi payakazosvika padhuze nemunda wasekuru vakashamisika because mvuu iyi yainge isiri mvuu natural, asi yainge iine face yakafanana naamai vaya avo vainge vari muvakidzani wavo. Hanzi mvuu iyi yakazoti yasvika padhuze nemunda wavo sekuru ndokubva yazozvishandura ikabva yazoita munhu, ikabva yazova amai vaya.
Saka amai ava vainge vari muvakidzani wasekuru hanzi vakabva vazotanga kuridza mheterwa, vachiridza mheterwa, ende pose apo pavainge vachiridza mheterwa hanzi sekuru nagogo vaiona mupurwa wainge wakareba uri muhombe. Mupurwa uyu pose pairidzwa mheterwa hanzi waitora kotoni inenge iri mumunda mavo ichinouyisa kotoni iyoyo mumunda make mukadzi uyu. Kubva ipapo ndopavakabva vazodzokerawo kun'anga iya. Vakati vadzokera kune n'anga iya ndopavakabva vazopiwa mamwe makona ekuti vange vachicherera mumunda mavo kuitira kuti amai ava nemupurwa wavo vasakwanisa zvekare kuti vange vachizopindamo mumunda imomo. Saka ivo vakabva vati ndikuda kuti ndinge ndichienda newe kune n'anga iyoyo, zvimwe kuda pane umwe munhu uyo ari kupota achikubira goho rako. So takazoenda kuya mukoma, takati taenda kuya ndokubva ndapiwa zvekare mishonga yakangopiwawo sekuru vangu. Ndikabva ndanzi mishonga iyi ndaifanira kuti ndinge ndichizonoicherera mumunda, but ndichinoicherera mumunda zvose izvi ndaifanira kuzozviita ndakashama, ende ndaisafanira kuzoonekwa kana nani zvake, nekuti kana ndikazoonekwa mishonga yacho yaibva yazofumuka. Asi mukoma, zvinhu kana zvichida kungoitika zvinotongoitika, because ndakati ndadzokera kumusha, then takati tadzokera kumba inini nasekuru usiku hwacho ihwohwo ndakabva ndazomuka. Zvino ndakati ndamuka baba vangu vainge vatomuka kare, zvimwe kuda vane chakavamutsa, because baba vainge vari panze zvavo vachirasa mvura, ende inini handida kana kumbogara ndavaona. Ivo baba ndo vakabva vazondiona. Saka baba pavakandiona ndichibuda mumba ndisina kana chandainge ndakapfeka, vakabva vafungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndiri muroyi. Baba ndokubva vazotanga kunditevera, vainditevera zvishoma nezvishoma, ivo vakawanda zvavo. Saka ndakazoti ndasvika kwainge kuine minda ndokubva ndazotanga kuchera. Ndakachera ndikachera, ndakati ndichichera kudaro ndo pavakabva vazodanidzira kwandiri vakati, hey, uri kuiteiko iwe mumunda mangu? Kazi uri kuzama kuti unge uchindiroya? Kazi wafunga kuti unge uchindiuraya? Uri kuda kundichekeresa here? Baba vainge vasiya, baba vainge vaona zvose izvo zvandainge ndaita, but pavakangondibvunza kuti kazi uri kuda kundiroya here, baba vakabva vaita sekunge painge paine umwe munhu akauya ndokubva aloka shaya dzavo idzi, because vainge vava kusagona kana kuita anything. Then mukomanashe zvakazoitika ndezvekuti baba vangu vakabva vazongoshayika vasati vakwanisa kundifumura. Baba vangu zvavaita apo pavainge vachirwara vainge vasina simba, asi ndaingoti kana ndikaswedera padhuze navo ndaiona zvigunwe zvavo baba izvi zvichitamba zvezvezvo kuti vaizama nesimba ravo rose kuti vange vachisimudza chigunwe chavo kuti vakwanise kungondinongedzera, vachizama kurakidza vanhu vose vanenge varipo kuti inini ndini ndainge ndichivarwarisa. But vaiti kana vakazama kuda kusimudza chigunwe chavo vobva vatadza, vaibva vazotanga kuyeredza misodzi. Vanhu vose hapana kana ainge achimbonotisa kuti ivo baba vainge vachizama kundinongedzera kuti inini ndini ndainge ndakavakuvadzisa. Baba vangu vakazoshayika zvavo. Musi wakashayika baba ndakatoona nyoka ichitopinda mukofini mavo. Nyoka iyi payakapinda mukofini mavo yainge iri diki, but payakazobuda mukofini umu yainge yareba mukoma, yainge iri nyoka yegreen, ndokubva yazongonyangarika. Baba vangu vakazoti vavigwa ndopandakazongoona kuti ndainge ndatongomutswa, ende ndainge ndakamira paguva ravo baba, ende kuti ndingati ndakabuda sei mumba umo mandainge ndakarara nevamwe handitombozivi, but painge pari pakati pawo usiku. Ndainge ndakangomirira paya sekunge ndainge ndakamirira something to happen. Zvakazoitika mukoma ndezvekuti pakabva pakaputika chimoto, ende sezviya zvatinoziva kuti munhu kana akavigwa munhu anonzi afuta, then anobva azonzi anoputika. Usually munhu anonzi anoputika after 2 weeks paya pekuti makonye zvino anenge ava kuchitanga kudya mutumbi wake kana waputika. Mukomanashi baba vangu vakaputika the next day ratakavaviga, apo pandakazongokaruka ndakamira paguva ravo ndipo pakabva pazoputika mutumbi wababa vangu, zvekuti ndakatotanga kutoona pane tumwe tumakonye tuya tunowanzo kuti kana nyama yava kunoora, so unotuona tumakonye twewhite tudiki ndo twandakatoona tuchitobuda muguva rababa vangu. Then ndikabva ndazoona nyoka iya
yakabva yazouya. Zvainge yava kuita ndezvekuti tumakonye twose utu twainge tuchibuda muguva rababa vangu, nyoka iyoyo yainge ichidya tumakonye itwotu. Ndakaitarisa mukoma, nyoka iyi yakatanga kukura, ichikura kudzamara yazoreba kuenzana nemotikari chaiyo. Ndakati ndaona kuti nyoka iyi yainge yakura kuenzana nemotikari, ndakabva ndamhanya because ndainge ndisina kumbogara ndakaona zvinhu zvinotyisa kudai. Ndo pandakabva ndazotanga kurwara. Ndakarwara mukomanashi zvekuti ndakatadza kuenda kana kutoilet 2 days dzose. Ndaiti kana ndikaenda kutoilet ndainzwa kuzasi kwangu uku kuchitsemukira nekuti tsvina yainge ichiramba kubuda ichirakidza kuti yainge yakaomarara zvekuti ndaitadza kana kumira because ndainzwa kuti tsvina yose yainge yakaita kuungana mudumbu mangu. Ndakarwadziwa mukoma, ndikabva ndati zano nderipi, ndokubva ndazoenda kune n'anga iya. Ndakati ndaenda kune n'anga iya yekundipa mishonga, ndakaenda kuya then n'anga iya ikabva yati iyo yaikwanisa kundipodza, asi kuti inge ichindipodza paidiwa kugadzirwa rimwe gona. Ndikati zvino gona racho iri rinogadzirika sei? Zvikanzi panodiwa at least kana ukakwanisa kuuya negumbo rababa vako avo vamakabva mukuviga, enda unotora gumbo ravo kuti tikwanise kugadzira gona racho. Mukomanashi ndikati ko gumbo rababa vangu ndingazoritora sei? Iyo n'anga iya yakabva yazoti zviri kwauri, unofanira kuti unge uchitsvaka kuti gumbo ravo ungaritora sei. So mukomanashi zvandakazoita ndezvekuti ndakati ndadzokera kumba kuya ndo pandakabva ndazotanga kuchera. Ndakachera mukomanashi, ende musi wandakazochera rainge riri zuva rechinamba 7 mushure mekunge taviga baba. Saka ndakachera guva rababa usiku, ende pandainge ndichichera pfungwa dzangu dzainge dzichirwadziwa. Ndakatanga kuchera guva rababa ndichirifukunura, dzainge dziri samwe kuma 8 p.m. ende ndaichera ndakanyarara ndisina kana torch, ndisingadi kuti vanhu vange vachifind out kuti ndo zvandainge ndichiita. Ndakati ndachera ndo pandakabva ndazonzwa kuti panapa ndainge ndarova something. Ndainge ndasvika apo painge paine matombo because takatanga taisa coffin ndokubva tazoisa mazen'e, ndokubva tazoisa matombo pamusoro pemazen'e. Mukomanashi ndakatanga kuburitsa matombo ose aya ndokubva ndazoburitsa mazen'e aya. Zvose izvi ndaizviita ndirimo muguva imomo. Ndakabva ndazovhura coffin rababa vangu. Mukomanashi pandakangonovhura coffin rababa vangu, kana hana yangu yainge ichirova. Ndakati ndichinovhura coffin rababa, ndakabva ndanzwa kuti ruoko rwababa vangu, kunyangwe vainge vakafa, vainge vachinanavira ndokubva vazondibata. Vakandibata kuti mukoma, but ndakaramba ndichingoita basa rangu. Ndainge ndiine hacksaw yangu yandainge ndiinayo, ndokubva ndatanga kucheka. Ndakacheka mukomanashi, ndikavhiya mweya wose uya wandainge ndichinzwa nekuti mutumbi wababa wainge watoshata. Ndakauignore, ndakaramba ndichingocheka. Apa ruoko rwababa rwainge rwakangondibata even though vainge vakafa kudaro. Zvose izvi zvichiitika mukoma, ndaibvunda ndichidedera nekutya. Ndaitoda kutoridza mhere, but ndakaona kuti panapa ndaisafanira kuti ndinge ndichizonzwikwa. Ndakaramba ndichingoshandisa hacksaw iya kudzamara ndazokwanisa kucheka gumbo rababa. Ndakati ndaricheka nepabvi apa, ndokubva ndazorisimudza ndikabva ndazorikanda kunze kweguva rababa, ndokubva ndazobuda muguva rababa. But ndakazotoita zvekutokava baba because ruoko rwavo rwakaramba rwakangondibata kuti dzvi. Ndakati ndava kubuda mukoma, ndopandakabva ndazonzwa izwi, but izwi iri harina kutaura like normally. Izwi iri mukomanashi pandakarinzwa handina kuita rekunzwa semanzwiro atinoita kana munhu achitaura, but ndakarifila mumuviri wangu. Ivo baba kuti vakada kuti kudii kwandiri, hapana kana chandakambonzwa. Ndakati ndabuda muguva rababa, ndokubva ndatora mazen'e, ndikatora matombo, ndokubva ndazvikanda zvikare muguva rababa, ndokubva ndatanga kuviga zvikari baba panyowani. Ndakati ndatora gumbo riya iro randainge ndabvisa pamutumbi wababa, ndokubva ndazodzokera naro gumbo riya kumba. But ndakati ndichinosvika pamba pachivanze, imbwa mukoma, imbwa dzedu dzatainge tiinadzo panguva yacho iyoyo
imbwa dzekuti dzaizivikanwa nekuhukura dzaingoti chinenge chati kwatara dzobva dzatotanga kutoita noise usiku hwose. But ndakati ndichinopinda pachivanze imbwa dzose dzababa dzainge dzakati zii dzichirakidza kuti kana neni dzainge dzichinditya hadzina kana kumbogara dzandihukura. Ndakabva ndasvika ndokubva ndaenda ndikanoviga gumbo riya rababa mubedroom mangu. Then ndakazoti kwapera mazuva pandakaona kuti amai vangu vainge vaenda zvavo kumunda kwavo vachingoda kungozorodza pfungwa dzavo nevamwe vazukuru. Ndikaona kuti ndainge ndasara ndiri ndoga pamba. Ndo pandakabva ndazobuda ndikabva ndazoenda dzainge dziri nguva kwainge kuri kumasikati pandakazobuda pamba. Ndokubva ndazoenda ndikaenda kune n'anga iya. Ndakati ndasvika kun'anga iya yakabva yazondipa makona ekuti ndinge ndichinwa. Ndakati ndichingononwa makona iwayo ndakabva ndazonzi ndinge ndichiitira tsvina. Ndakazadza bhaketi mukomanashe apa ndakaita tsvina ndirimo mudare imomo ndakatariswa nevanhu vose. Bhaketi rakazara netsvina mukoma. Then n'anga iya yakabva yazoti ndikuda kuti unge uchinyudza chigunwe chako mutsvina iyoyo mukoma. Zvinhu zvekuti zvainge zvakaoma but ndakaudzwa kuti ndiko kuti tikwanise kuzodzinga mhepo iyo yababa yainge ichazosimuka kuti inge ichizorwidzana neni. Saka ndakabva ndatora ruoko rwangu ndokubva ndarwunyika bhaketi riya rainge rakazara netsvina yandainge ndaita. Ndokubva ndatanga kunanzva chigunwe chiya chainge chakazara netsvina. Ndainge ndichida kurutsa mukoma but ndakaramba ndakangozvishingisa mukomanashe. Kubva ipapo ndakabva ndazoudzwa kuti ndinge ndichienda kumakuva. Ndakaenda kumakuva kuya ndokubva ndazoenda ndikanorasa tsvina but n'anga iyi ndo yakandirakidza guva racho randaifanira kuti ndinge ndichienda kunorasa tsvina yangu padhuze neguva iroro. Ndakazoti ndadzoka ndikabva ndazoudzwa kuti handaifanira kuti ndinge ndichizogeza. Ndikabva ndazonzi ndinge ndichidzokera kumba kwababa. Ndikanzi mukufamba kwangu handaifanira kuti ndinge ndichizocheuka. Mukomanashe ndakazoti ndasvika kumba sezvandainge ndaudzwa nen'anga iyi ndinotora zviyo. Ndakatora zviyo ndikabva ndatanga kubika porridge. Ndakati ndabika porridge ndokubva ndazokwidza mugomo nekuti mugomo umo ndo mandainge ndakaudzwa kuti nyoka iyi ndo mainenge ichigara. Saka ndinoti kana ndikabika porridge kana kuti ndikabika sadza ndinobva ndaenda nesadza riya kana kuti neporridge rezviyo ndobva ndanopa nyoka iyi mugomo imomo mainogara. Ende nyoka iyi inogara ichindipa goho rakanaka zvekuti aiwa ndinokwanisa kutoita mari mushure mekunge ndapiwa goho rakanaka nenyoka iyi. Nyoka iyi mukomanashe pose pandinenge ndichienda kunoipa chikafu chayo ndinotosangana nayo mugomo imomo inenge yakandimirira. Iyo haidi zvayo ropa inenge ichingoda irori porridge rezviyo. Inototi kana yapedza kudya porridge rezviyo kana kuti sadza ndinotoiona zvayo inobva yatoenda. Saka mugomo imomo mune kamwe karwizi karimo. Inotoenda yobva yatononwa zvayo mvura yobva yadzokera zvikari mugomo. Nyoka iyi mukoma yakakura yakareba kunge motikari chaiyo. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ndakavabvunza kuti saka chichi chaitika kana kuri kunzi nyoka iyi nerimwe zuva kana mukazotadza kuti munge muchienda kunoipa porridge. Mukoma vedu vakati handizivi mukomanashe kuti chii chichaitika. Zvakangoma hazvo veduwe. Please ngatizama